ini ndakabata chikomba chemukadzi wangu Pashidzi adzimai wavo yaitona hanzi uri chikomba chemukadzi wangu yaudare pakati pazvikomba mana muvaikomana muromo nawe pindura akawanzi chikomba chaunhu sotepanzatikwete aramba kaunoziva sei kuti chikomba chake zvakaitika ndezvokuda isu ndakasvika parikowa ndakasvika parikowa ndaona mukadzi wangu achigeza maoko nemusoro parikowa ndasvika ndakuti zviri sei vanhu bo ndadzodzokera futi ndasvika ndati kugeza makumbo nemusoro wendi pabasa endao dzavandabva kusangwa kusangwa pana chekaivi ndaona pandaona murume anga akaita yangoita kunge munhu ari kutenge munhu achichemaro achiyanhu anozonzwisisa ndatesa kudeumbono mukadzi wanga anogera ndatarisa pano pandakaona ndaona tsoka ikena ndudzoka ndaiteedza tsoka yangu andaenda nayo ndasvika tatuna kuratidza kuti paitirwa zvebonde kana ndadzoka ndikudzima wangu kumboya kuno petsoka ndiyakukwena tichingokutanga takumbera amboti yakunokandirangobvira ndasvika kunaokusvika atiwe kugeza kwekuenda kusango adzi kanauraidzoku shuwa taenda tiratidzopoenda se poenda kusango ataenda paipasango patati takuona kapaitira nza pandasvika pana pana chabuda aka pasina chabuda apana chabuda tatoraiti ngatidzokerewo tadzokana mukadzi wangu nyaripo panapo pada chokwadi nokuti kana usatasaaaoraiti chimbondiratidzawo nhumbi yako yemukati kudai ndaona yakatota yatota sei iyo munhu pasina zvawaita kusango kana achienda kumwedzi musuku kati kana uchienda kumwedzi nguva dzekunduzizetaima kana munhu achienda ake kunguva mana chakaipa imbotora jira yako imbodaiinza roko rako mukati uburitsa hatadzokuona mbishara zvakuona hanyara ratisiye ndandiudawo chokwadi ndochinokubatsira kuti pachafamba ini ndinonzirei kuti ndogona kuti iwe ndokutora tienda kuchipatara utotariswa skani zvoonekwa kuti notiwe takapedzisira kusangana newe mamwe zuva kuti zvanhasi nezvinezvo mwakuoneka papanhu vatanzwa murume wangu notorerei chokwako nyaya iri pona mute kuti inini ndashedzwa nababa wari padombapo pandishedzerapo wandaenda kachazoitika ndichoti wandibata roko vandikunda wandidonisa ndo apa panakaita se pwadaiso wasangana nini masangana kurata wakadzirire anzaiyo havasina kudzirira kati aiwa pana chakaipa atadzokera ukatafonera murume uyu nomukadzi wake mukadzi wacho akakundikana kuuya wakaziva murume ndaipakati pa Abva kwa mumweni ari kutika mamuto zvanga achitaura mazvizvo ari makapachikomba chei makateerwa kuva makapinda kuti makaenda zvakaitwaraidzana zvichichii ukati makabatwa mumwoyo ndizvo here kana muchikomba chenu ndakubvira kuti ndiani vatinogara muchikomba chenyaya manamuno isusu hatide kumanirwa munhu muromo kana kupombera munhu mose pane anai nega mose nokuti 26 Guarda mal das almas. Agora que não, deixa eu que menina maior agora. Agora é o candado.
Enda pamugumbi. Pamwechete. Wangoshandira mabota. Satinoita panapa mukuona munhu akaizwa sokugara panapa magariro enyama kutaura kuti munhu anomusozorera zvinombosaira abvira marikanaakaipara sozowaita izvavo ndosaka uchinzi wakuru vachitaura mazvese peta muwamba uchiri kunyoro kana wasasuka kanga wakuda kumupeta unogoni abvinoutiso ukakonzera mukadzi womunhu kuziva kuti vakarana irimosa haugoni kuramba here akati dzawira muswanda akanditi inini ukasadaro nhasi unovatinda akaenda kugurikotera istatimende ibandikishamwarendosea Takaitezve kuti pekutanga baba vantu vakatondikonza nditori kubasa nevana vangu kuti nditoona wandikonza kuti amaini ngemaizveri kukudai ndikandati dakunodza murume wangu kusva ndakasvika ndakanodza murume wangu zvake sezvawandiite murume wangu akaenda kwasabhuku akanokira wachibva kwasabhuku chaina pana kwaikazoenda mberi kwabva yangotsikwa vakazodzoka futi vakati zvawakaita zviri kutaura kuno murume wako hazvitauri ndabandanyarara vachajeya munhu muridzi wavo muisire mombe yake mai unengona kuibhadhara tikakusiyai mumu vaisei mombe yavo endai musa iyo sarambochishingira kukadzi munhu muisei mombe 5 unosainawo zibasa rayo takazoita chekuti ndizosvika pakuita zvino kuti ndinoshungurudzira ndine vana vangu vatatu zvane vana vangu vatatu nemurume wangu zvaane mukadzi wechipiri kubva kumashure kwese vakarura mukadzi wekenda ingoshungudza tinotamudzana pamangu asingapindi saka ndizvanga ndipo kuti ndizosvikopa kudaro kuti ndasingawani murume saka ndoda kudzikisirwa amen nokuti nzara yenyu bamune nzara adzikisirei adanire nzara uda kudzikisirwa urani kana westi tocha kunyima mukadzi zvaako saka ndada kudzikisira adakutoomberai wokunze dzaunowanda nowasiri kudairwa vaisirei mbudzi mbiri vatinurayo mdimbara kwaifana kuuya kokwira dare remhanga kuti kunyinga zvinhu zvangu remurume ute zvamakaita izvi makutengesa zvinhu zvacho kuti akaranza kuzokocha izvi kocha akubvumirwe orit inoshamba kuti chichemerwa mumbe 5 udangana nganiko anaiyo shamani umukadzi wako ero aumuzozi chemo chake chimurume hanzi akambozviita here somuuri murume Mukadzi, mukadzi angu kumbada usati saufunza zaakonzeresa ndii wanzwa matauriro aita akonzeresa ndii ndinoda kutsvaga reason yekuti ndione kuti murume wairiraitenda pamusoro edati zvinotaura amai avo ndoparane zvembichani zvishura pane kumashurashura uku akasviti atagadziriswa musi wazvaitika uku ndo musi wandaifanira chitodzoneka ndaraskumwe iwe musi waita ndo wandaifanira chitopinda mu kwanza kajamba 1 day ndakajamba 1 day ndakutora sekuda so 1 day nepalangu waningata sei ipapo nzara yenyu ma3 days panga pane tengo makazomukaza ndizvo
kuti days mabva kusangana apa mbani kanguva kayaka 1 pakapatwa netime apa netime time yakura sei dzeka mudze 3 weeks wakataza zvibata zve 3 weeks ndakazvitadza nokuti mashure kwachitora mumwe mukadzi akatomboita 3 months asikaimba kwangu achigara nekuti mukadzi akatomboita 3 months asingauyi pakatakoda mukadzi wachipirwa chei chiisira uyu mombe 3 moisa mukadzi wembudzi mbiri iwe shamari kana wakuwa kududza matirera ako ndouchaziva machinjiro wako kuti guri rinokumbwa nei iyi hadzi inokumbwa nei nekuti ndiri kuzvinonzerana handizvozvo handi mhosva kasi mhosva ungaibva kudani kwauri wazvinzwa zvinoyari mombe nazo mati amai Nalaipa beni unatotaura makasungunuka muna muchemo zvekumhanya taurai zvakanaka murume wangu amai ava wabve pamba pangu zvadaro asingabve pamba pangu vanogara vachitaura nhuna dzavo dzose papi ipapo asi kana ini ndine dambudziko randinaro ndoroti murume wangu handichengete zvadaro asingandichengete dai kuri kuti anondipindirawo mumba zviri nani handizive murume ukaonawo murume atondipindira mumba ndinenge ndafamba ndakafamba kwandaenda ndoona anditi kamushongaka ukaputa ukavhura makumbo ukatarisa kune murume wako chichedza zita rako zuva iro raanouya akauyawo ipapo akandiita kahwani pamwe kamushonga kaendapiwa kadiki kokuti handina mari yekuzonotenga mumwe kana kuti ndiwane chokuita saka mai wanda kuti mashoko avaitaura yaye vachiti ndinovhura makumbo ndichisheedza zita remurume wangu kuti auyawo ndirare naye handichaziva kuti dambudziko ndo here riri kokumba kwavo babawa zvachisakisa kuti zvisvike pazviri nhasi nokuti vanoti murume handimuzivi ndikubvunze munhu dai magwamisa kutaura ndaikutsvaga here dai magwamisa kutaura dai machengetedza dignity yenyu ingaandisozamataura ininganda vaita ini unless munatopedzera une murume ari wiki uyo ari wiki is very weak. Name mako business man ukira akaza berete. Ujone ngopezi ndonora naye. Iyo yeke. Uzazi nayo isakwezera zimumo. Chazi mai tuzopedzera nako uno aripa. Wazunzo. Asina kutora kuita ini. Aiwa mai tinyarara iki. Amai muzwisera. Amai. Tega moça ile gari vesi kuti gari kakutsika wezi pane muntu dzatoona kuhanza ipapasvikaza kuipinzi amai zvavakauya nechichemo kumba kwenyu makaita sei makawandikowa mununa here hama dzemurume vanokwanisa kutaura dambudziko renyu mimi ndimi makataurira murume wenyu kana dare inorakutarisa aiwa vairama isusu kana takutarisa tinoti murume akanzwa kwamuri tichiti amainini vane dambudziko rakadai ava aiwa vakafamba kutaura but pakumba kwenyu zeti amaimukemakatauraopedza nyaya kusumukai mafungirai tambabava kati ndokuzonga chakubvunzai kuti makarara makatsamirana oikasamainini nai vanotoshukawo zvinhu zvakutamuno vanoti murume wavo hawe kumba vanoti zvakadai sumukai baba sumukaitosaina musikana ive kana murume asingakuitire kamwe dedza hama wazvinzwa ugare pasi mutaurirana iyo kana udabarika iwo gutsa mukadzi wako usacharamba chikuhurira ende momba ndichazokupa futi nekuti kungotora abusiness wazvinzwisa endai mugara zvakanaka uri kumuta here mukadzi wako tipe mari yacho uri kupi mari tikuita next week tikakusiya zve3 months azvikuita izvozvo dauzati imari pamunhu 300 kana unononyika wakadzi vanhu mukoa 300 pamombe imwe chete
Bise 300 ngombe mochete. 900. Chero losaina chamani. Ngombe utanga next week. 900 utanga next week. So 3. Okorora mukadzi wako. Une ngombe ngani muno? Ndine imwe chete. Ngombe upuwe. Yogara kuti vadatora mombe yacho. Vaona maizvo vakonzeresa. Ndaida kumba time yakareba. Ndachida kubatsira ndatozoziva kutaura kutsanangura vakachita nyaya yaitishandei kumashure uko ndasangana namai ava vakavohwa vakazvipa kuseriwa kuchiwa nemurume uyu vakanditsanangudzira nhoroondo iyoyi yabva kutsanangurwa futi nemurume uyu ndokandazovatora ndikavaendesa kusocial welfare naiyei murume uyu ndatomutora futi ndikamusiya kumapurisa murume zveshuwa shuwa vakushungurudzwa anako dai aidza kubatsirika wakarana nawe seuarana sandituka nyaya yedu navabata chikombo uzuzazaa usasanganise nyaya uyo murume uyu inzenza akatora advantage ndonyaya yekuti ane zvakanaka iyo kuti wakaza nawo svove wozokira kwedaro kutuka nayo toitonga pana wakasangasa neyawombolufuzi ngomira izvozvo iwo wakuda kushanda mabhachimairi kukusawo mabonasi ausososvope amaisumukai so andomira ipapa mai iwe umukadzi wano kuti mukadzi wako umudoroko uchita sei kuti uramba chimuda everyday uchita sei waona bvudzi ramai avo nerako makasiyana wapinda postori ramai wapinda postori munonzi musagadzirwa musoro kana kutingirwa hembe nemurume wenyu kana zvinonwira ichasiriasi neupenyu hwavo mukadzi wako iwe nemosenda mbudzi dzenyu zoti taurai nyama amakavuka mai vane kakawanda mbuya vachikomulena neye murume wavo kuti asi kuwachengeta sekura vavachengeta ambuya handisi kusapota unzenza wagaita ambuya wangu vakaita unzenza 100% wrong yokuti kana ndakambotiziwa nomurume wangu asi murume wangu akazondipa komenda akunditenda nepiriodi anga agara tindona ndiri pamba sekura havachengete mudzimai avo ambuya vane vana vanovaremera kuwachengeta ngavachengete mhuri yavo nokuti ambuya vari kutodzungaira vamwana vayavaramba vachenjera vamashire kwese kwavashungurudzwa maifana kwezako kuyera kana kuno kudare chai yogadziswa nyai pamusoro edare inimwe mumba mumadzimai angu chitaroka chokwadi changu ingati mune chikafu ndikati nachibage ndowapa izvozvo makatosvika havana musoro kudaiwanzana vabonda patari vabonda shuwo ndakajamboiwa handichiti mwana wabusinessman akusiya mushaka kwake ari mabhazi achionekwa munhu asina chinga zvafudza munhu izvazvikuitira akudei auda murume upi inini upi ukwamaini aya ndiri kwese handisi kumbone ipapo musorama wasimba kazikuishaisa manje saka akuimba wani ipapo kusimuka